ndatozvirota nhasi izvi kuti nhasi muchasvika pano ende ungwanda hwenyu ugweju hwenyu ndanga ndakarokeza dzokai kuti taure tiri pana muchapinda pasina nzvimbo yenyu dzokai titaure handichadi nezvenyu baba nokundaneta nemi ndaneta idzi bhutsu dzenyu idzi pana pandonzi ndine murume kusirwa saizi 30 yebhutsu yoyi handichadi ndichazvinongerawo aiwa handina chekutaura makuya panapa nekuti hamusina mari izvezvi mota makatengesa mauya panapa takazvinzwa taizviziva kuti muri mablesa uko takazvinzwa raifamba shoko raifamba vamaidya nawo mari vese vakatiudza zvizvo vakandisira pano ibvai pano handichadi ndakati ndiri kuda murume handidi nhamo ini handidi panapa makuya kuzodii nekuti hamuna mari endai kwana dhunza kwamaidya maruko moudza dhunza kuti pano ndoba ndaitenga doro ndoda kuzogara pano kwete pano izvozvi murutsika kobra muruzive kuti ndariwa nepi dhora rekobra dzikai aiwa dzikai babanoku ndati handidi zvemashoko nemi handisi mukadzi wenyu ndiri mukadzi wajesu ndati zvakaitika kupiko zvii zvamurundudza zvakaitika zvakaonekwa here tiripo nematambudziko tichigare pasi katitaure hande tinogara kwadhunzi saka madzoka kudi marasika here marasika bekudzokaandakakunzwa impiri nemasika equeen uko muchinzi muri blesa mabuya panapa handina chekunzwa aiwa musade kundisimudzira mhepo musade kuona kushanda kwangu baba nokumatsinzwa ndinochishanda zvekushanda chii yamakamboshanda makaisevi pakapotseka bai ini ndinoda kumira inoshandwa yakamboshandwa yacho yakaende ini ndati hatichadi pano patone vamwe baba ende wangu baba vari mombo wangu baba babanokuka munachazondiziya zvakanaka ini umumana vamwe baba kuna vamwe baba uko mainokumuri kuti chiko yakasini ndakabata vamwe baba uko handina kuya kuzopusiswa mutaundi handina na baba fai handina kuya kutaundi kuzotsvaga baba ibvai pano baba noku ndaneta nezvenyu ndakwana handichadi nezvenyu torei zvinhu zvenyu izvi handidi kobra yangu yese yandaisei handidi munhu anotsikatsika handidi siyai ndiite zvinhu zvangu makandisiya ndakaonda zvezvi razara iri makuda kuya kuparadza chamunoziva kuda kudhimolisha munoziva kuti mushekenene wakabvepu makandisiya panapa ndakasvawa ndichiita kunge ndanaiwa nemvura nhasi makuya kuda kupasa futi zvamakasiya mandiita handichadi ndazviona mabatiro awaita mazamu angu kuti waida kutondiuraya kozi waindibata kuda kundimfanya zvekuti ndaidzwa nemwoyo wese kurwadza simurume rine utsinye rakashata zvese nemwoyo onai zvarinoita rakashata zvese nemwoyo handichadi